Asi nyaya vari kutaura ichokwadi asi zvine chikonzero. Taura chikonzero. Chikonzero chacho ndechekuti inini ndakapinda mumba madzimai vangu. Nhengo yangu inini nainini. Inini semurumana wakadzi tu wake. Ndakazvitsvaga. Ndione kuti ndeava ira. Vanhu vakonzeresa izvi. Saka zochipari pamwe vanogona batiranawo kana mushonga kana chifi. Ndakaona kuti inini handadambudziko bhosi ndakaenda mumbamo ava ndinofara. Kana ndikatoda kutaka foni ndinoita. But mumba meava dzimai vangu ava. Ndotoona zviroramba ndikatoona ndopedza ndafa musana. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Everything goes. I'm sorry I'm Ini makore 1 years. Ndane 4 years kugara nemurumwa. Apa ndane gura singa ndipindomba. Kadota ndimurumba cheno tachitondide mangu. Ashandi. Nani kingu. I'm sorry Shangamiri. Ini ndinopinda shoko isi. I'm sorry Shangamiri. Wena ni mbaba? Yana baba wangu. Ari baba wako? Ya ndinopindura mashoko aya. Nditi chokwadi kutaura nadzimai vangu ndinovada. Asi nyaya vari kutaura ichokwadi asi zvine chikonzero. Taura chikonzero. Chikonzero chacho ndechekuti inini ndakapinda mumba madzimai vangu. Nhengo yangu inini nainini. Haikona kuti ari kutaura nini? Taura. Ndakambosvika panguva yekuti adzimai vangu ndakauya vaitanga kutochema. Ndakarara mumba ndirimo. Ndakasvika pakuti adzimai madi mamboendo kumba kwenyu mambonotaura dambudziko togona kuyamura. Inini semurumana wakadzi tu wake. Ndakazvitsvaga. Ndione kuti ndeava ira. Vanhu vakonzeresa izvi. Saka zochipari pamwe vanogona batiranawo kana mushonga kana chifi. Ndinere ndino dambudziko inini. Ndakatsvaga ndakaona kuti ava vana dambudziko. Inini ndakati pamwe pamutezo wangu pamwe ndinodambudziko. Ndakaona kuti inini handadambudziko bhosi ndakaenda mumbamo ava ndinofara. Kana ndikatoda kutaka foni ndinoita. But mumba meava dzimai vangu ava. Ndotoona zviroramba ndikatoona ndopedza ndafa musana. Ndichishingirirawo kuti zvibude but adzimai ndakavati adzimai. Chimbotsvagaiwo kunzwa kuti chii chichiitika zviya. Saka nyaya vari kutaura ichokwadi. Ndinofarawo kuti ndauya muno pamwe ndingabatsirika. Hanzi ndikada kurara newe nhengo yangu inorara. Chakutanga zvakaitika ndifunga ndabva kumbaperi vatenda kwatidemu kusvika ubva vanotaura zvavakataura manzi nyaya ichagadziriswa ndobva ndagara ndamuswa ndikachema ndobva ndazovabvunza baba ashila ndaenda kubiri ndobva nditanga ishila handizive kuti chii uye kuti handinapi chaiti neboti ndozvavaindita vandadzibva kunoku chiri kubhindura ndobva tarige ndimbonoona shamwari yangu inoshanda kufamasi ndimbozwa kuti chii ndobva vaenda wakagara 4 days kwanga kune munina wavo munina wakabva kuendibva tagara tese mimba 1 4 days izo tiri tese mimba 1 wakati ndapiwa mapirisi angu ndanzi aya mapirisi handimboshandisa period handikushandisa kusvika ndapedza kosi ndisingaite bonde nemi ndisingasangani pabonde ndikati auraite ndizvozvo kunga takagara pagere 4 baba wakadondibatira mumba mune munina wangu pachabuda
Vuka ndo pakasoita kuti ndibate nhumbi yemuni mwana wangu kuti wandinaye mukuru. Kumachiromo vaingofona tongoti vasvika pamadziro. Wati ndugu yangu kumba bata handakatoparara ndisana ngotondirwadza ndeitonyengwa zvangu nemarori. Apa katoipa tongosvika mushiro. Dzimwe nguva ina handizozivawo nekuti pavanopinda mumba ava kwandopinda mumba mangu chinenge chiitika vantu vakapinda neavo kuti vanofarira kana kuti vanoita sei. Vaibva vati vatakupindura vaendawo apo ndobva vanzi kana naameshira bonde racho kumba kwacho kwandasitombonda ndachosvikwa noona ameshira asi tozoti chii chiri kuitika. Imimi vakadzi mimi mushandisuwa ndichifamba muchindona ndiri mupenyu ndichifamba ndichashandisa mapepa. Endai ndobva vandisendera mameseji endai kukipi moteswa AIDS moteswa sick kana mbeya kwauya muri pamwe chete ndoshuwa ndobva aenda kuchipatara. Vandasvika vandabvunzwa nzi wakageza rekati aini mwedzi unasa ndambogeza. Saka tuvatanyorwa mishonga yakasiyana zvanzi siki ari kutaura kana iri siki inorapwa munhu nepatena yake iye ndiye ndatenge mishonga nokuti iye ndiyaona chi aona dambudziko resiki fuka tikateswa makadzi halo hatina kuonekwa chatikaonekwa sika akati inzari nasiki amurikona imisina chedu chamurikunzwa nani kuti imimi iye semunhu ari ndatenge mishonga vatamudza vangomira akadaro. Pano paunombomubata here nhengo yake? Dzimwe nguva handizoziva kuti iye unotomira kutoitika nokuti kuita paunombata inomira here? Kana yamira woita sei? Bonde moita? Haitoita. Apa uno mwedzi mingano usina murume? Rakwana gore tikambosangana pamadziro. Ndobva ndasvika mwana wangu wenhamba 20 akati mama baba alright tatenda pana vari amuraiti here muraiti maishira abo ise kumba kuraiti anzi oi mari tenge kebichi tenge madomasi vabvisa mari vatenga mabanana vandipa mimwe mari tenge maepu tatengera vana vedu chikanzi aina ndikuenda kumba angati pane mwedzi upo asingawe kumba ina ndikuenda kumba yati handi kumba mani makore akamani mwedzi akawanda musingaita sei musingaende kumba nzi mari yangu inotote kutokusa ngati handei ndokuita sei ndokukwidzai ndobva ndaenda nawo baba wakumba ndobva wasvika ndobva wapinda mumba mamaini ndati ndokumbira kuona baba ashika kanzi pindai vachida varamba muka zvanzi ndavauye muno vandapinda zvishuma vanga wapedzera kuya ipapo muri ini ndikabuda muri nani achanizozo ndikabuda muri nani ndobva wadzoka april ndisipo ndandaperekedza munin'a wangu kwamuri wakuedza chirori ndobva wadzoka futi apa ndati kwemimi mapinda unorara muno museiko ini ndani kuva musina kupinda mumba mangu kanzi izvozvo hatina chii hatina basa vandati ndikati iwewe ndawafungura magumbeze manga vari kati iwewe right airekodha foni yake kuva zvotonoratidza mukadzi wake kumberi achindirekodha ngati akatomboita kunge tinokoshirana nemabiyangu ndobva ndati mukadzika ari ndowaanogara nekupindura iwewe ndakutora foni iyi koshera nemari yangu dhorangu rakatokosha rakandikoshera randakukwidza ndokupa foni yako ndofunga akazochera zvishowa mukomana vasvika mumba ndobva akara vafika shoti rake akasvikuribira ndokwanisa mubati svika nguva dzake dzabuda ndikabuda wasvika nguva dzakuzotonzoti angazoti ameni wangu vamuka vako agadzira zvekuti vaende kubasa ndobva ndatoti ndobva ndatanga vasendera mameseji nokwafona vakati iwe ndati kana ndisingatoda nezvikura newa handisi kuda ndakosvikamushirawo svika kubva ipapo svika pari nhasi. Right. Iwe imbotaurawo uri kuwana bonde taura nauya ndanyakuwira kuno magarisana murume wangu pachirori nanofunga ndakarwara ndine mwana wangu wechumuri muna Julai ndakauyamutirwa takasvikapautwa nasisivangu kupindura kwaanogara nekumba kwedu panogara dhora haana kukwanisa kana kutera zuva rimwe chete kunondiona kana kutenga perezi kusvika ndapora ndakapuwa futi mari navabereki ndakazowa mfunga ndabva ndachangongorwara but ndisizoti chii muri mudumbu mumwe tinofunga chibereko ndikaenda kukipi ndikaenda oviyaki ezva 2023 pasvikadzanga November ndakasvika pakushingira kuisha ndikatsvaga mari yekuti ndiende oviyaki ndakanzi chine ronda rumwe yakanipa $16 ikakwana kutenga mushonga ndinoza kutanga ndakaenda futi pareview dates pananzi mushonga
yakanyorwa imwe anokwanisa kundipa yetransport ndakatsvaga pandagara zvichimboendera kusvika pari nhasi ndasvika kuti pakudzoka zviri marwadzi anenge achiramba achibata haakwanise kuisa rubatsiro ndotaura panyaya yemumba ndofunga vachiita zvinhu chinenge tsika temba mavo ndaenda akanti handina apetete ebonde ndakasangana nemurunzwa nhengo yangu ichivava pandikati sinzi ndiri pedyo nekumba kwedu ege ndinodzana amai pamwe ndamvura ndinaro ndopa akati aiwa ndoda kunwa mukaka ndonoti isiki here ameti akanwira anondipindura panzana nami broko ndo zvandaiti mumakadzi mune chirwere nesiki chiya munaende munorapwa achindiudza ini pachino ava ndo akasendera mameseji but eta saizvozvo kusvika zvavangofanira pachona anopindura kuti ini ndiri munhu kuti ndinomugamuchira kana vatofanira girlfriend ndiripo ndinongozvitambira sezvazviri ndongomuyigirwa ndotorara ndinomutarisa handimubvunzi hangu zvakawanda nofunga ndozvimbirikurota unoramba mangu anoti kana maona zvichinisa tsvage vanhu kugusai ndinotongorara undomusiya ndomutarisa bonde racho rikunzi bonde lasiye akayamswa wanjenywana akayamswa 19 April parunzi akayava sipo musi waya vachimukwidza nedhora kuyavesa apa musa 19 April akazoya muna October pafanchine pamakuva akazouya panhamudza makoroni muswaigwa makoroni ndopauya kuya kwatina zve 5 minutes pesa panamutouya 5 minutes dzachona otoperero panze achita sei anenge ndinoti nye kuti ndinazoti mwana wangu wakaita sei ndinongogamuchira zvaanoita zvese kuti anenge arwerwa nokuti mombe yakarwara ndinomuti mombe yako yarwara ndiri benzi rake songona kwaakazviita saka kuti anenge akunyera kuti munhu akuiti zvipfuyo zvangu ndodzokera asi 5 minutes otobuda otoita sei pandooti akayamswa wanjenyuari asingarari akayamswa 19 April akayachirara akayari manheru akazoya June July pari kutaurwa akazoya muna October akazoya muswaigwa makoroni ndopaanenge achivasinyango zvakadaro anotaura mashoko mwamusi akatomba kuti ndosveti baba vadera girlfriend ndirimo ndakatosvinwa but ndiri munoti ndirimba ndazongonyarara panguva yaanongoti mukondibikira ndinongomuka ndichiita sei ndichimubikira asi zvandinoza nje kuti pese pandinorwara ndinoraswa nevabereki vangu haakwanisi kuisa ruoko asi panonzi basa ndopaanenge achiita mari nedai sometimes kunyarara kwandina chingomutarisa ndinomutarisa nyange kuti uno girlfriend ndinotorara ndingomubvunza akati mukondigadzirira zvekubasa ndomuka ndomugadzirira oenda ndotomusiyawo zvakadaro paanongozoka kuti mungotangira kuti ipapo saka ndofunga ndozvinumweri kuti auyemba mangu nyange arapo handimubvunze ndomutarisa ndiramba ndichingori mumudhi yangu ndofunga ndozvinomurerukira Nyada ndamudare kubomira nyada ndamudare sawa wapedza waretaura pamuri chakamira avandzimai vangu vandinoada zvese zvavari kutaura izvi zvokuti siki chichi aiva kunyeka mai manje pandakawasvondora pera pafama korona ndakaita bonde nemhezi ndazviramberi kunzi inini ndinouya ndisingaite time ndiri pamba inyaya yebasa ini ndi driver wamarori pamwe pacho ndiri kubva kwandiri kubva shungu dzechitega zvisviko pamba pamwe pacho ndototi ndatobva kutumira mari kana kuna baba Olivia kubhawa ndogona kuti uzonzi enda kudharweni vanozondiona ndatosvika pamwe dzedziri shungu ndinotoda kutogara pamba pangu baibai asi nhamo ndoinondipa kugara musango kuti vana vaende kuchikoro vadye naivava vararamewo pamusoro ichangamiri tisingade kutiendera ndinekadhi randinaro rekubva kwandakaita kusikani kwekupedzisira through the last years ndakazongomira ndakadonda ndichibereko chine ronda ndakazongogara nokuti nendakonenge ndikuremedza vabereki baba vangu vakura varimo muno ndakuremedza vabereki ndaenda kusikani akataura nasisi vangu kuti vakwete $30 weisuwo rumwe ruoko rwavo pa$30 aba namai weisuwo rumwe ruoko rwavo kuti mari yake ndosikani ikwane vakaita saizvozvo achadzosera anokwanisa kudzosera musi waazobvunzwa nesi kuti kuba mwedzi wasi wapera akafona akandipopotera ndofunga ndikangotanga uchema akazoedza kuramba achifona hanzvadzake ndikasvika chidera foni pandangonyarara ndanyarara dora ndikagara kadzi ripo nemishonga yaremba mombe yakabve yarwara ndinongodzoka pangoti mari ndimonotonga ndakatongofunira ndikati mombe yarwara akakwanisa kutenga mishonga yakakosta izitinge 25 mari dzese ndinaoneka dzangu rechipatara asi ndokwanisa ndinendikana asi ndamuti mombe yarwara akakwanisa kukwira kubva kubasa nyange kubva nepressure kukwira kubva kubasa achionotengera mombe mishonga akaibaya asi ini pandorwara hapanyisi zviripo kadhi zvachona madisa nendokuita nemadisa atenga mishonga ndinayo iwe mubvunze kuti uri kundida here aina asingakudirira ndikakubaira iwe mubvunze
kudai. Alright, uri kuvada vanorarama sei zvavari kuita izvi newe? Vanotofarawo kutoti atauyawo muno pamwe ndikona kubatsirika. Anofanira kubatsirika ndiani? Ini Anofanira kuenda kurara nevakadzi ava ndiani? ndini. Vanorara newe nguvai? Iwe mbavha, simuka. Kwanza zvitaura mwana wako. Zvino musoro here? Panyaya iyi inini ndinoposa kutete kwakanaka. Vana vangu panyaya kutaura madzivura vangu handisi kuti akanaka, ari kukanganisa nokuti vana ava vana vanobve mukati momuzi, vana vamwe vakaberekwa kwakaberekwa. Ungandudza kuti vana ivava vane eji yavo vatore gore vasina kuwana murume, muri kugadzira chii pamusha penyu? Zirikugadzira matambudzi. Matambudzi vakagadzira mwana wangu, saka ndiri kuti mwana wangu ngari apa simureverera pamberi penyu izvi zvakanaka zvaita kuti vanhu vangu yapano padare rezvinhu. Mwana wangu uri kutadza nokuti vanoona vakadzi vavatatu vese ndivokavana, saka unofanira kuenzanisa nezvazviri. Saka metsika unoparukifoira zvisai kubutsira rongwanza ndomudivisheni fana kutira ngekuisa uri kukanganisa vanura vangu ava ravana kurungai vangu ndikutora nyaya dzakadai dzichibuda inyaya dzavange zipezana nanzvadzi dzangu natete ngadai vakaenda ikokabati dambudziko riko nderekuti mwana wangu atadza mukati modare nowandinyadziza ndaposa mutete changamiri ndoda kutaura navakurungai vangu zvakanaka navara vangu tawane pachivavo. Shuwa uda kuti but panonyaya ndepekuti vana vane eji yavo nozvavari kutaura. Iwe une makore mangani? Iwe? Vana vadiki vari kushaya varume ende kwazviri kuenda kubatwa nezvikombo. Saka tiri kuti isusu uyu mwana wako zvaari kutaura zviri right pakutaura kwaari, asi chakanakira ndechekuti uyu kuramba kunonetsa kuti mukadzi handichakuita sei, handichakuda, asi vari kugara zvavo vakarambiwa kudhara. Naye wechikutadza kuenda kumba chini? Iwe teerera kai, ndinodarika noparodhi pako kai, unongoti kuuya kukuitwa ngefanaka nzvimbo yesuro. Nhasi uri kuenda kupi? Pamusoro ichangamire. Unongoziva changamire kana munhu uri pabasa ukafanana nomwana wechikoro. Takunda. Inini ndaimboti ndakauya pamba pandorara pamba. Ndinozomuka kuseni ndichifamba kunokwira kumadziva. Dzimwe dzenguva ndakapuwa ofu yangu yekubasa kunzi nhasi uri ofu, topuwa one day per week. Asi inini ndini driver mukuru kubasa kwedu. Handiwanike. Upenyu hwangu ndiwo murori ini. Driver mukuru wako ndiani wekubasa? Vanonzi chef Munya. Chef wako? Nyaradzi Joy. Ndipe namba. Aiwa, ndikuri muridzi wekambani. Muridzi wekambani? Vanonzi Tunji. Tipe namba dzake. Timubvunze kuti haumupe ofu here. Ndazi kuramba dari kuno ofu kai. Handimanzi waza ndataura. Watana kupa ofu one day. One day per week. One day per week. Right. Unomwe mukadzi here? Ndinaye. One day per week. Inini kana basa riripo handiite ofu yacho yo. Ndogona kunge ndisitoripo. Kubasa kwacho havatendere kuvatora vakadzi avo chigara navo. Ndakamboda kuvatora vakadzi vangu vachida kugara navo, ava ndovakarambidza kuti munhu wese ngaagare panopamba achengete vanhu vake pamba. Ndo dambudziko roro. Chakaitika. Takachinjana ndakatanga nezvinhu. Baba yangu vaenda vakazowana basa rekuti vashandi vachitengesa mabhero. Murume wangu anokwanisa kudzoka kwandiri kuti amaishila ndaronga zvakadai. Baba yangu ndo vakadzoka. Amaishila ndatara nababa ashila ndawana basa rekuti nditengese mabhero. Saka baba ashila vati mwana agare kuno mutichengeta chii mwana. Ndopandikapinda ndikati inini ndichiriwo mwana mudiki, mwana handikwanisa kuchengeta. Ingazvinga zvakanaka tichienda tichiita sei tichichinjana. Ava ndikada kuvabvunza vaindikandura. Kubva kuti vakauya kumba zvezvinhu. Kana wakabvunzwa nemunhu muvillage unzi baba Chilapo wakapa pamusasa sei tasaone uya ane mimba akazvitakura wati vana mumwe wati aende kubasa.
vaiva vapedzera bp kwandiri kana mumba apo ndingoziva kana vanhu vakagumbuka apa nechinenge chichaita sechishaitika vaikwanzosvika kuti vhurandi utenga kobra uchizora vhurandi rako seiko kwakashenuka kwakutopopotedzani kwauda kutorovana ndofunga ndopandikaramba ndikati inini kana zvikaoma ndinoenda kumba kwedu kana wati wewe inini ndindogara ndichichengeta mwana wamabiyangu mabiyangu ari basi nekuti paachatenga achatenga zvinhu zvake hakwanisi kutengera kuti akutengera inini. Ndombotaura nemi vatongi nyaya iri apa ine triki. Mufana uyu ano vakadzi 3 zvaani mamunzi achimubvunza ano vakadzi 3 apa ane 2 ava ndivo ari kumusha uko anogara mutaundi anenge achisenza kubasa kuti araramise munhu but panonyaya ndeyekuti ari kuti pasvono ndopuwa off kachi one day paanouya anoita nzvimbo yetsuro ngoti kukasvika chi vakadzi vanoda service vakadzi ava vana vadiki zvichireva kuti vakadzi ava service haisi kuwanikwa ende kutaura kwaari kutaura panapa zvaapindura panapa zviro zviri pasi pasi pechi pemwoyo tiri kutonga zvisirizvo bozi chokwadi chaicho hachina kubuda sei chokwadi chachina kubuda chokwadi chinofanira kuburiswa nomurume bozi panonyaya vakadzi ukaona vakutsira kuti uyautaure chi chokwadi maererano nomusha wenyu ndopanonyaya pati ipapo uchireva kuti ava parida nyaya yekuti patange kuwana munhu handisi chiyaiwa zvaita se zvapera ndo zvapo pati ipapo bozi apa pane rimwe samonera ndo panonyaya ipa ikaita izvozvo ikariga uyu inobuda zvakanaka uyu aifanira kubuda chokwadi pachena pamusoro pevakadzi tezvara vachisimbosimukai ana tezvara vacho aiwa iwo hausi tezvara amukurungai vako right wakapiwa chino mukwasha wako iwe pane vana vangani pane vana vangani alright sorry ndaire phone hello alright no problem undisamangwana alright okay kwewe ndakapiwa mombe mbiri dzedanga nembudzi negumbezi nemachira pasina mari yepamusoro netsvakirai kunonambona hanhu chete musambo okay ande kujudgment tidzoke panyaya uri kuona iwe ndiri kutaura newe baba wacho ukuona uyu ndiwo kazvaraka mwana uri kuona nyaya izvaikaita yakutoparadza musha ende kunonzi kuparadza musha kwandikuita ndekuti ava vakuda pfuma yavo varuma ende chakonzera kuti vakwire dare nyaya yekusafiswa kwechi kwevana vavo bozi vanhu vavo vari kusafa zvinhu zvaitika nokuti chivanoza vangu nyaya iyi ndinongo yakareba vambondisa ripoti asi kunona nomwana wangu kunoti netsei nguva nokuru ndakumonesa upenyu kuti mwana wangu izvimwe zvizvi zvakaipira zvakare varamba vakabata vakaoma vanoparadza musha vanoparadza zvakashanda saka nguva yekuona nomwana wangu ndiyo yekuti patikaonana navo paakaya muswaibva makuru haana kurara munhu achatora mwana kemusikana anomwana wavavangwa abvadzokera asagona kuita naye nomwana titaure naye saka nazvino topari chiro chakamira andisirambira mwana wangu asi kutadza kunowanika taziva kunowanika paupenyu zviripo oraitireka uri kuti kudine pfuma yevanhu vari kusera hainini handisi kuramba kuvapa pfuma yavo pfuma yavo ndovavatsvagira ndinovapa uri kuvapa rini time unombotsvaga undomboisa uku zveshuwa zvataurwa ndizvozvo ndingangoti nguva dzandakaendesa mombe 2 kune avo ndakatoenda ndega ndirakukwiriwa ndaenda kuta sei ndanga ndadzoka mandagara navo pasi vakadzi vangu ndakati vakadzi vangu
zvimuru zvangu izvi zvakakura ndichaendesawo 2 kwenyu ndichitaura apa vapinda chirwere vhachi ndo mazuva euraya mombe yaye ndikatoendesa uku nditoti atezvo rangu ndanzwa kuti mombe dzavakusisira mombe dzangu kadzafa sikapedza pana anyimbopfumvudza ndichingotega nimboto mombe tuoti ndoendesawo mombe uku chero dai vanga watuma dombo chaiye kuti enda kutibvunzira mukwasha wangu kuti ndikudawo pfuma ndinashuwa kuti ndaipindura mashoko akashata ipapo ndikuziva kuti unodiwa pfuma. Kuno mutemo kana tatonga nyaya tinotonga ndo basa redu. Kana tasvika apa totaura nyaya yepfuma hatizopuwa date newezi ndisinopa date. Ndo zvatakutoita. Ndo zviripo. Right, hande judgment yepfuma. Tezvora kutanga wakapo mombe ngani? Right, pano wana wangani? Pano rusambo here ukapiwa rusambo here? Right, tange newe. Mombe wati vana wana wangani? 3. Right, ukapiwa 2 dzedanga. Right, hande ikuti mombe pakasara 1 yodanga. Yo mayo masungiro. Ayo ndikutopa judgment. Za 3 handiti. 3 dzodiwa kumukadzi mukuru. Rusambo wakabvisa here? 2000 rusambo. And the next kumukadzi. Right, kuna vana wangani iwe? Aiwa, don't worry ndindi kuita. Judgment ndindo papana. No zvokita uyo munhu ka nzeva hanzwi. Tatozvinzwisisa. Zvatokwana kune vana 2 chirega inditi. Kune vana 2 dzedanga. Yo maine masungiro. 4. Rusambo 2000 USD. Right, kuti tisa svike pakutumirana zvikonzi. For the meantime, mudare medu mune tikatonga nyaya nhasi. Kana kuti tiwirirane tisatumire zvikonzi unobhadhara opuwa payment plan. Tatopedza. Nemukadzi wake akarwara ndakatuma mugomo wako ndichamuna muramu wako iwo bvisa hapo indobvisa hapo mukadzi wake arapiwa chirwere chochirwurai apo ndingaje kanza ndozobhadhara apa kana vanenge vabhadhara ndinde kamurapisa mukadzi wako ndavana kaakaita so zvinhu zvikutikata todozvozivikana mwarwara otaiwa ingabhaibhi yakaikana mwawanana manyama imwe chete machimwe chete nomukwati wangu kana makambudza kwacho zvakapedza kuza nini ndianapo ndichirwara ndisingamuke nchimuka zvokumuswa ndopakayagubhezi nejira izvozvo nanhasi handimuoni ana amaveida vaibya vachivakudzizodura chivachirwara kwacho wangu kakaaikamudiobabati bhudu vahajaamatiza achina dhema chenaye yemukwasha wanai ndimukwasha murume wako chiwachotokise ndavana vasikana vana wendebudu chikomana chaakasira igera pachi ikuti nikwasha yangu ndikofuna yangu ndaiga ndikupenyu asi kutangana ndati kukwasha usakafumira kakatsuti yangu abiya kwese vakani pasuti dzaune kapfeka inotikandafanele kudenga ndigombe chibhombe chikuposto Alright. Ngatidzokei pakuti ndakumbokuti imende kotaura hangu nyaya yepanzi pati future yepamushapa hapana future. Manzwa magariro akita vana vaini. Ndima kuti kufuga kana kuwarira asi ndiri kuti zvandatotonga ndatopedza. Right, mutemo wedu womudare unoti kana tatongana naatezvara unofanira kubvisa mari $10 yekuvasimura vari 2 ava vana atezvara vakwa. Itsika dzedu dzechikaranga. Turura chigaro. Ndofungana ne4 years ndichitobatsira hanzadzi yangu every person unorima foja ndikurima foja vanhu ndovaridza handouya kuti mari yangu anenge panopeka here ndotomba ataura akachiyesura hanzadzi yangu ndichitomubatsira kuti awane kuona business rokuti awane kuchengeta vana vake mari yavanotumiwa chaiyo haikwanisi kuchengeta vana vake. Munombapuwa mari ino muri mwenyu? $10.
Right. Maitire yako yanoti dzimbe kutaura kwako kana uchitaura zvakadaro. Uri kuva pari nepfuma yawana. Enda urangana baba wako mudzoke mutipindure izvo zvikumbitsai. Dai panzi. Namboti tikanzwa tsitsi maitira munozoita acho ndinobva tashaya pokupinda muri vanhu vokumba mari. Endai murangana mudzoke.